Chidzidzo chanhasi chakananga kubatsira vakomana vechidiki. Pane mashoko ehungwaro kana kuti mashoko euchenjeri akatorwa paproverb yechiGermany anoti, if you spend your time chasing butterflies, they will fly away. But if you build a beautiful garden instead, the butterflies will come. But if they don't come, you still remain with a beautiful garden. Zvechireva kuti ukapedza nguva yako uchidzingira nemabutterflies haumbomabata. Butterfly haribatiki. Asi ukagadzira garden rakanaka rine maruva anoyevedza rakadekoretwa, mabutterflies anouya ega pagarden iroro. Asi kana akasauya mabutterflies acho, still unosarwa uine garden rakanaka rinodekoreta musha wako. Saka hauna chekurusa. Vasikana vakafanana nemabutterflies. Imimi vakomana vechidiki mukapedza nguva yenyu yeudiki iyi muchidzingira nevasikana, hapana chaunogaina, nenyaya yekuti hapana musikana anoda nhamo ende hapana musikana anoda kugarira urombo. Asi iwe ukapedza nguva yako yeudiki uchibuilda life yako, uchigadzira ramangwana rakanaka uye rakarongeka, ukasimukira ukava murume chaiye ane value, uchakwanisa kuattract chero musikana waunoda ende unokwanisa kusvikira musikana welevel kana kuti weklasi yese. Asi tomboti vasikana vacho havasi kukuda, vakuramba nemari yako iyoyo, vakuramba zvakadaro, still unosara uine a good life yawazvivakira. You have nothing to lose. Wazvigadzirira good life, hauchaiti zvokugariswa 4-4 pakombi, hauchaiti zvokumutswa makuseni kuchitonhora, uchimhanya uchiitiswa basa raunopuhwa 2 cents. Wazvigadzira life yakanaka, wagadzirira vabereki vako life yakanaka, wagadzirira hama dzako life nemaconnections anozovabatsira. Saka hapana chaunoratsikirwa nacho pakubuilda life yako iwewe. Vakomana vakawanda munokomplaina ende muri kuchema kuti hee mhandara kusisina, hee mhandara hadzichawanike. Asi pane malevels ari kudzicheka. Pane vanhu vari kuvhura vasikana ivavo. Pane varume vane capacity vanonzi nevasikana erumen, vari very easy kuattracta chero musikana wavada. Ndo vanoattracta vasikana ivavo vovacheka. Imi mozosirwa maleftovers. Iwo unoda mhandara une zera nemhandara here, une level nemhandara iwowo. Vanombotanga vadyiwa nevakuru vane capacity. Imi mozosirwawo zvima leftovers zvinoenderana nemi nelevel renyu reurombo. Kutamba zvangu timu rangu, musatora serious. This is just a joke. Asi pane mashoko andaigara ndakaudzwa naticha vangu Mr. Richard vaitidzidzisa tennis nebasketball pachikoro pandakadzidza. Vane mashoko avaigara vakataura Mr. Richard vachitaura kuti fokasai pachikoro wapfana wangu. Ukasafokasa pachikoro uchangogumira kurira pachikoro panapa. Asi ukafokasa pachikoro wobuilda life yako munyika umu, uchawana option kana uchida zvavasikana hauvapedze vasikana vakazara munyika umu. Ndaiona unga ari kutaura zvina musoro, chitaura kuti ko ticha uyu adoti mabhebi ese ari pachikoro aya timasiri ani. Asi kutaura chokwadi, pane vanhu vakangogumisira kurira pachikoro chete. Even iwe uri kuteerera video inoyo, you can relate. Pane vanhu vanotoziva kuti kuchikoro vakarira ndo vakomana vainga nembiri. Asi nenhau yekuti vakangofokasa pane zvemabhebhi, havana kupasa, munyika macho havana kana maconnection, kumba kwavo hakuna kana lingi, zvakagumira pachikoro. Izvezvi ukasangana navo vanotosiririsa. Unotokwidza window remotikari nekutonyara kumuona. Even iye wacho akakuonaka anotonyara zviri wese zviri times 5. Nokuti vakomana ivavo vaiva neswag, vaiva nedrop ende vaidiwa nemabhebhi ese pachikoro. Asi zvakagumira pachikoro nenhau yekuti vakagumisira pakuchesa mabutterflies epachikoro. Asi tochenzanisa vapfana vairemerwa nemazibhuku avo nemazibhegi mahombe vachiita zvechikoro, vapasa chikoro manje panyika vamamanager vama-HR ndo vakupinza vanhu mabasa, ndo vane yese, ndo vane maconnections, ndo vakurira manje. Handiri kuona pane nyaya yacho. Vasikana havana kwavanoenda, gore negore kuri kuzvarwa vamwe, asi mikana inokusimudza mulife ukaona watodarika unenge kufanira kuzomirira umwe ende umweni wacho hauzozivi kuti uchanangana newe here. Pane umwe mukana iri touya yakaresha zvekuti unogona kutoushandisa wosimuka, asi uchifokasa pane zvimwe zvinhu haukwanisi kuona mikana iyoyo. Ende kana uri murombo usina chinhu unogona kuona unga munyika musina kana mabhebhi, ita mari uoni. But please take a note. Ndokuzivai mazimba, mamweni mazimba kunzwisisa kwenyu kushoma. Chinangwa chevideo inoyi handisi kuti tsvaga mari, waita mari yakawanda, woita zvekuchinyanisa mabhebhi, woita zvekuchinyanisa vasikana. Kwete, inini handikurudziri chihure, handikurudziri kutambisa vasikana.
asi ukava negood lifestyle une option yekusarudza chero mukadzi upi weklasi yaunoda, wozvipikira mukadzi welevho rako. Vakaondonyi muri kurambwa nevanhu vamunoda nenhaya yekuti hamuna kapasiti. Musikana achikutarisa soka ari kushaya chekuda. Ita mari yako yakarongeka, wowana kapasiti yekusarudzira musikana wako 1 akanaka, mukadzi wako welevho weklasi yaunoda. Asi kunyange vakakuramba vasikana vacho, maybe vakanyanya kushata, vokuramba nemari yako, still unosara uine a good lifestyle yaunenge wakazvigadzira. You have nothing to lose. Unenge uchizviramira life kako kari bho nemari yako, ko zvakaipei? Anonzwisisa anzwisisa, anodzidza adzidza. Vakaoma musoro kuti ngavaitawo seiwo. Panhasi togumira pano, tosangana muchikamu chinotevera.